ndizvozvo tinoda kutarisa mazuva ano. Kune zvitendero zvakawanda. Nyika yedu inotendedza kuti munhu ngaaende kwaanomunzwa Mwari wake, asi imimi sevakotsveri vemweya munoona kuti zvinobatsira ndezvipi? Dzimwe nguva baba vane chitendero chavo, mai vane chitendero chavo, vana vanonyatsodhonza pamwe chete here? Ipapo mai chisamba panotinetse nekuti chinowanzoitika ndechekuti pamwe murume aona kwaari kunamata kuri kumupa upenyu hwemweya chaihwo hwokuponeswa kubva pazvakaipa, mukadzi haasati azviona. Saka panonetsa kuti murume uzoti ndoenda kune mukadzi, zvinenge zvotoda kuti mukadzi uyu azojekerwawo kuti auye kune murume. Zvinogona kudaro kuti mukadzi aona kwaari kunamata, kuchitendero chaari kunamata chamuponesa, asvika pakuziva Jesu Kristu sachina muponesi wake, akatoona zvinhu upenyu huchimushandukira kuti upenyu kwawo. Uyu murume achiri kuda uko kwaanombonamata achienda kun'anga achimwa. Saka panonetsa ipo, panotoda nyasha dzaMwari. Asi chinenge chakanaka ndechekuti vanhu vave nechitendero chavo chimwe chete.